wira pamuviri svimbo yarove dapi dapwa dovi renyimo chizaipudubura repachuru. Ulanzvo hwadhingate chidhindati chokuti ukanyatsa kuchidhinda chinodira kuti tindi mutivhu. MaZimbabwe ndiwo kamutakunanzva wenganonyorwa chirongwa chedu chatinokupakulirai pano pachivhitivhiti cheZBC. Muinani wenyu sarungano wenyu jaya guru dapi mushagadi mukuru. Usasaririra chitaurira vamwe vako kuti yasvika nguva yekunon'ona zheve kuti ngano kana dzorudunurwa nokuradanurwa dzigowaridza bonde mukati mezheve imomo kuti tesha. Tichirudunura nokuradanura kuti radanu rudunu kulenguka kuti rengu kuita bulengu nebutedegu hwegudekude romuzukuru wabo nasekuru vachijuru jamajuru abo pachuru. Rwendo rwapera mungano yedu inonzi dziva renjuzu yakanyorwa naNobert Mutasa. Takasiya chipiwa ofurira vamwe vasikana vaaitamba navo kurwizi rwekwadevure kuti handei tindovona ng'ombe dzakuma idzo kuseri kwetsanga uko. Ng'ombe idzodzo kuda ndedzevafudzi vekumusha wedu wekwaranga. Zvimwe nguva tingaita rombo rakanaka tikandokamirwa mukaka muhamiro dzavo dzemukaka tikanwa zvitumbu zvedu zvikadzokera kumba zvakaguta kuti tanana. Zvino vasikana vaya vakabvuma here kuti vaende nachipiwa? Ko kana vakaenda vakandoona kuine ng'ombe here? Kwaidzo ng'ombe rudzii dzinokuma dziri mudziva? Ngano. Vasikana vakasimuka vakafamba vachitevera chipiwa kuenda kudziva rechinyamanyeredzi kwavaifunga kuti kuzere mukaka weng'ombe dzavakanga vanzwa dzichikuma. Vakashamiswa nezvavakandovona vasvika pamahombekombe edziva rechinyamanyeredzi. Dziva rakanga rakazara nemvura zvaiyevedza. Masandairira emvura aiva nemavara aipenya. Manyezu nyakata achiti nyezu nyakata ndiko saka rainzi chinyamanyeredzi. Raibuda richibudikira zvitaitai zvaivaima kuti tai kunge nyeredzi iwo ari masikati machena. Dziva rakavapenyera kupfuura kupenya kunoita zvitaitai usiku iwo ari masikati. Ngano. Vasikana vakaona nyenyedzi 5 dzichibuda mudziva sokubuda kunoita zuva mangwanani. Kureva kuti nyenyedzi dziya dzaibuda zvishoma dziri 5 dzichibuda mumvura. Ivo vasikana vakatarisa mudziva umo kwavaifunga kuti vachandoona kune ng'ombe dzomukaka. Ngano. Nyenyedzi dziya dzakavafukidza nechiedza nekuchena kwakavavhundutsa. Pakarepo vakasvikirwa nemhepo ine chamupupuri chizhinji vakaunganidzwa kuita chitutu. Vose vakawira pasi nokudya. Kana mazogara zvinonzi ukavona chamupupuri chichivhuvhuta, chamupupuri chichipepereka chichipupura kuda chichapfuura nepamba penyu, kuda chichapfuura nomuzhira, kana chichapfuura nokusango kana kurwizi. Vanotaura zviyera zvemutsika dzemadzitateguru edu vanoti zvinenge zviine chekuita nekufamba kwenjuzu. Zvino apa panga patori padziva rainzi chinyamanyeredzi raitozikamwa kuti raigara njuzu. Saka chipupuri chiya chakabva chavapupuridza chikatovavunganidza pano pamwe vakaita chitutu mushure mokunge vaona nokushamiswa nenyeredzi dziya dzaiva dzabuda mudziva. Zvino vanonzi vakabva vawira pasi nokudya ivo vasikana vaya vaiti chipiwa nevamwe vake. Pakadzima chiedza ichi vasikana vaya vakaona mudziva musisina nyenyedzi. Vakatarisa pakanga pabuda nenyenyedzi vakawana pagarwa nevasikana 5. Vasikana ava vaive vakasiyana zvikuru naiye chipiwa pamwe chete nevamwe vake. Vaive nemisoro midiki nebvudzi raiyerera
serechisami, kureva kuti serevachena kana kuti varungu. Kumeso kwavo kwakachena kunge varungu. Vaive netumhino twakatumba, tumhino twakatetepa, tumhino twakareba, tukareburuka, twakatendeka, twakamira kuti tinini. Kubva kumeso, chipfuva chavo nemavoko zvakanga zvakachekererwa nerunako runoshamisa. Vasikana ava vakanga vakapfeka zvuma zvairembera munzeve dzavo nemuhuro. Vaisekerera vachiratidza tumazino twakanaka setwetsuro. Vasikana vakanzwa njuzu dzoimba chigure chadzo, nokuti vasikana vashanu vaya vachena ava dzaitove njuzu. Zvino rumbo rwenjuzu rwakaimbwa nenjuzu idzi shanu rwainakidza zvisati zvambonzwikwa pasi pano. Dzaiimba dzichiti: tinde kwedu kumandega nyarara, tinde kwedu kumandega nyarara, tinde kwedu kumandega nyarara, tinde kwedu kumandega nyarara, toyenda kwedu kumandega nyarara, toyenda kwedu kumandega nyarara. Vasikana vakaramba vakatsikitsira pasi. Vose vakanga vakati zii kunyarara, vachivaraidzwa nerwumbo urwu. Vakarya kucheuka kana kusumudza misoro yavo vachitarisa njuzu. Asi Chipiwa akanakidzwa nekuimbwa kwaiitwa zita rake akacheuka. Akakaruka anzi dzii kubatwa. Yowe zvangu nhasi ndapera, ndiChipiwa uyu akaridza mhere. Vamwe vake vakagwadaira nemabvi vachitizira kumusha. Hapana kana mumwe akacheuka. Vakamera maparapadzwa mumabvi kuti nye. Kuzoti vave chinhambo vakati gwaragwada denga ndokutiza nenzira. Vakateta pasi, umwe nomumwe achingoti nechomumweyo chitsoka ndibereke, magunwe avo achitingura nokuchera muvhu. Vaigwagwadza kurya, asi vakamhanya semhepo vachidzokera kumusha. Imwe njuzu yakazora Chipiwa madzibwa mumhino nomumaziso kuti asapwitirwa nemvura. Dzimwe njuzu dzakasumudza Chipiwa dzikamugadzika kumusana kwenjuzu iya dzichiimba rwumbo rwadzo: tiende kwedu kumandega nyarara, toyenda kwedu kumandega nyarara, handei kwedu kumandega nyarara, handei kwedu kumandega nyarara. Mandega kureva njuzu iya yakanga yatakura Chipiwa kumusana. Akashambira sehove, iye Chipiwa akagara kumusana kwa Mandega. Hana ya Chipiwa yairova kuti di. Akanga asisina zano rokuita. Vakatanga kupinda nepamagaradziva, nemikonikoni, nemisinde yehove pamwe chete namakwaya. Ndiye havo nyu kunyura pasi. Ngano. Mumvura umu vakasangana nezimaire mumvura, wokota huru nehunga. Hove dzose dzavaisangana nadzo dzaivakwazisa nokuvafarira. Dzaishama maziromo adzo dzichirova mvura namapesu adzo kungotaridza mufaro. Dzaipemberera Chipiwa somuenzi wadzo mutsva dzichivaperekedza. Vasvika pane rimwe bako, vakawana paine garwe guru. Garwe iri rakashama muromo waro kuti ribvute Chipiwa kumusana kwa Mandega. Rakanga ratofara kuti rawana kudya kwavana varo. Mandega akatizira kudivi naChipiwa, vakanzvenga muromo wegarwe. Mamwe makarwe akamhanyirana, akavakomberedza, akashama maromo avo. Zvakanga zvisisaite kuti vapfuure Chipiwa asina kuboverwa. Chipiwa akanzwa kutya kukuru, akati nhasi ndoitwa nyama yamakarwe.
Nechemberi kwavo kwaive nemvuu zhinji. Mvuu idzi dzaive dzogadzirira kubvuta chipiwa kana angotadzwa kudyiwa negarwe. Dzaitoda kumuita nyama yadzo. Dzaive dzotorwisana kuti ndiani achadya chipiwa pakati padzo. Makarwe akashama maromo kuti achibvamburirana chipiwa. Mvura ndiyo yakachekwa, chipiwa akasara asina kana neronda. Makarwe akabayiwa neshungu achitsenga mvura iye chipiwa anzvenga. Chipiwa akada kushama muromo kuti aridzemere, asi muromo nemhino zvakanga zvakanamwa namadzibwa enjuzu zvikaramba kuvhurika. Dai zvakavhurika, chipiwa aipwitirwa nemvura. Mandega akauchira maoko ake. Njuzu iyi yaive nemaoko ane rukanda pakati peminwe semakumbo edhadha. Paakauchira maoko ake aya, kwakabuda zvitaitai zvakapenyera mumaziso emakarwe. Makarwe aya akatadza kuona. Makarwe akadzimaidzwa ndokudzimirwa kwakutanga kutorumana iwo pachawo. Mandega nachipiwa vakanyura munhope. Vakafamba nemo munhope imomo kusvika vasiya makarwe kure. Mvuu dzakavatsvaka dzichibvongodza mvura yose dzikavashayiwa. Mvuu nemakarwe zvakasara zvichiurayana. Ngano. Vapfuura pamakarwe paya, Mandega akamhanya somuseve. Akabuda munhope sembeva yatiza mumwena. Hapana hove yaikwanisa kushambira saiye. Chipiwa akanga angoti kumusana kwati achitya kutorwa nemamwe makarwe. Vakazosvika kunzvimbo yakashata yakanga izere tsanga, uswa, miti nemapako. Pamwe vaisangana nedzimwe njuzu dzichivakwazisa nokuvakorokotedza iye chipiwa achienda kunyika yadzo. Vakazosvika pamusuwo wemusha wenjuzu. Chifara zvako chipiwa, tasvika pamusuwo wemusha wedu. Tarisa musuwo wacho unochengetwa nemukaranga weshato huru yadzo dzose. Ndiyo inodzivirira kuti mvura isapinda mumba matinogara. Asi ukasatsunga unofa. Ndiye Mandega aitaura kuna chipiwa. Upenyu hwemuninga menjuzu hwakasiyana nohwenyu imi vanhu. Unototevedza zvawakadzidziswa navakuru vako. Dzimwe njuzu dzakatsinhira kutaura kwaMandega. Chipiwa akavona chikara chairyisa kupfuura zvose zvaakanga ambovona. Raive zishato rinoryisa. Zimuswe reshato raive zigobvu kupfuura zimuswe regarwe. Rakanga rakareba seremupurwa. Muviri wenyoka iyoyi waive mukuru kudarika hunde yemuti mukuru. Zidzoro reshato rakanga riri guru serebere. Raive nemazino marefu seegarwe. Ugotarisa maziso eshato iyoyi akanga akatsuka kuti piro kuita semoto imo muri murima. Ngano. Parakavona vana chipiwa vachisvika, zinyoka irori rakarutsa zana regarwe rarakanga ramedza. Rakarisvipira kwakadaro uku ndokuti kurupu. Rakabva rashamisa mukanwa waro kuti rimedze chipiwa. Raida kuita wokungotemura kamwe chete. Raitodonha rute richiti chipiwa inyama yaro yarakanga ravigirwa. Raikara nyama yevanhu kutodarika makarire araita nyama yamakarwe. Chipiwa akarobwa nehana ndokubva obvunda. Kubvunda kunge rushanga ruri mumvura. Zishato rakashinyira kuti raisimudza zidzoro nomuviri waro richinanzva muromo nerurimi rwakakura kuita somuswe wegarwe. Ngano. Kwanhasi tomirira pano. Ngatisangane zvakare rwendo runotevera tigowa kuti zvino zishato iri
rainzi mukaranga rakazomedza chipiwa rikamurya here? Ko iye chipiwa kana asina kumedzwa akazoenderera mberi nerwendo rwenjuzu here ndokupinda munyika yenjuzu? Zvikandodini? Akararama akadini? Chiiko chinomboitika kana watorwa nenjuzu? Ndizvo zviri kuedza kutaurwa nerungano irworwu runonzi Dziva renjuzu, nyaya yakanyorwa naNobert Mutasa.